vasikana mamuka sei ko ndamborara here vedu wenhasi kurara late asi ndapiwa hangu consent yekuti ndishare nenyaya iyi nenyaya yakanonotsa kutirarisa nesuro sasi muridzi wacho wenyaya ati ndokwanisa kuitaura hangu vanhu vechirume havasi comfortable kubuda palife asi ataura ake nyaya yacho andiudza yataigadzisa nesuro andipaki consent yekuti ndikwanise kukuudzai nyaya iyi. Vasikana vakadzi vari mudzimba vakaroorwa, kana muchiita zvinhu zvenyu handitika please be very, handisi kuti ndingati kudini, I don't know what to say. Nokuti vakuru vanoti rine manyanga ari putigwi and hakuna chinoitika pasi pezuva chisingazobudi pachena. Hanzvadzi yedu iyi iri panapa apa asi munhu wechikuru stereki. Hanzvadzi yedu iyi yakasangana nemukadzi, asangana nemusikana wake, anga achiri musikana wechideka. Iye kutaura kwekanoti akaona musikana uyu ane 19 years, ndokutora musikana uyu ane 19 years kuroora chako chaiko zvakanaka-naka. Vakatononyatsokumbirana zvakanaka, vakaroorana zvakanaka. Handitika akatora mukadzi wake vakatanga kugara vese. Handiti iye anodhiraivha matraki. Saka right anobuda achifamba achimboenda kune dzimwe nzvimbo. Saka ari kutaura tiyemba everything zvanga zvingori right, everything was just okay. But semunhu aifamba akatanga kudzwa navamwe mai vepamaraini pavanogara. Hanzi ndavakangomuti mwanangu be very careful, handiti paidzoka. Saka panguva yayi haana kuda kusvisa mupfungwa kuti mai vari kuti be very careful chiri kuitika. Hanzi ndokubva ndangoti meno zvezvokuti maybe vakadzi vemumarainiwo vamakuhwa and what not, pamwe kuda kuti akombe tieni nemwana because mukadzi wake aichengeta. Kana iye musikana wacho confirmed to me kuti hapana chandanga ndisingaitirwi, kana mai vemusikana confirmed to me kuti hapana chavangu asingaitigwi nemurume wake, right? So zvichidaro zvakaramba zvichiitika, meno zvaiitika iye achingoenda kubasa as usual, kusvika mukadzi abata nhumbu akazvara mwana. Handiti mwana izvozvi ane 1 year 9 months. Handiti mwana ine neti muchato wavauswa kare kare, mwana aine 2 years 9 months. 2 years 9 months. Mwana aine 2 years 9 months. Musikana murume anzi ndakafara singaiti ndikati aiwaka, ndokubva atopa zita ramai vake. Mai vake vanoti mai vake vakashaika. Ndobva atopa zita ramai vake mwana musikana uyu. Apa zita ramai vake mwana musikana uyu zvichienda zvakadaro, but akatanga kunotisa something murume uyu hanzvadzi yedu ichi. Anzi each time mwana airwara, aingorwara zvisinganzwisisiki, especially kutaura kwake anoti kwanzi ndakatanga kusvinotsa kuti mukadzi aiti akanovhizitira mai. Pane mambokuti anzi ndaiti ndikaenda kunze kufamba kuenda kune dzimwe nyika, mukadzi aiti ndikuda kumboenda kwamai. Ini nokuziva kuti mai variko, hakuna ako vatizvara, mai vanenge vari vega, ndaimuti unogona kuenda nogara kwamai. Saka anzi pese paibva kwamai kuya nchidzokawo inini kumba, mwana uyu airwara. Kwanzi takafambisa mari, kupedza mari kuenda kumadoctors kupi madoctors zvese, kuchero maskani machii mafull body scan. Hanzi vaingoti hatisi kuona chinhu. Saka zvakasvika pakundinetsa nemukone mune hanzvadzi kuti mwana chichiri kumboitika. Kwai ndobva ndataurawo nani neshamwari yangu. Kwai ndaudza shamwari yangu ikanditi wadi kumbotaura nevekukama wako. Kwai ndobva ndaenda kuna sekuru hanzvadzi yamai vangu, ndobva ndavatsanangura zviri kuitika because handisi munhu anoshiya zvinhu zviri kuitika mumba make nevanhu. Kwai ndobva ndavatsanangurira, kwanzi ndobva vati madi kumbofamba kana zvinhu zvazviri kuita kuti ndiwo wandiudza. Pese pauri kunotisa kuti pese panodzoka wadi kumbozvifambira kuti chichiri kuitika. Handitika kwai ndobva ndati apakanaka. Kwai ndobva vatondipa macontacts vakati unogona kumboenda kumaprofita kwakati kana uchida zvechivanhu woenda kwakati umbonozama kudi munozama kubatsirwa. Kwanza apano pakunoudza mudzimai wangu kuti iwe kuchiri kuita mwana izvo, ona chikuita mwana ari kungotendera kana kukura hakuri, mwana ari kungorwara. Handiti tadi kumbofamba nemwana. Hanzi mukadzi akatanga kutsika madziro akati ese umba kwenda tibhilivi naizvozvo. Kwanza akatsika madziro kwandikati but pane pamwe pandakamboenda wani kumba kwenyu kune vanhu vakanga vari kuvechipostori vaita zvavaiitawo zvazvisinei neni handina kuda kubvunza. Kwanza akati ndizvozvo ndezvamai vangu, but ina handibhilifi kwazviri. Saka akatsika madziro, akaramba achitsika madziro. Murume akashati oita sei. Handiti kwanzi one day naiye kwai tiri kumatraki kwavo ikokoko, munhu aida mukadzi wake, asi munhu wechikuru, munhu aida mukadzi wake zvokudaro. Kwanzi tiri kumatraki ndobva ndangotaura kuti vakomana inini ndine nyaya iri kundinetsa, mwana wangu sosososo, but handisi zvinhu izvi zvinowanzoitika kana pese pandodzoka ndichienda kumba ndopandanga kuitika zvinhu izvi. Kwai pakangoita wani akangotaurawo izvo zvamukujoka mukuseka handisati akatogara chidya. Kwai ndobva ngoti pamwe mwana wacho hasi wako. Kwai but ini zvakatondibata, handimaona. Kwai ndikatoti kwai saka ndisangozvitora sejoko because ndakamutora ari musikana ndikagara naye mumba, handimaona. Saka zvokunzi mwana pfungwa dzangu hadzinambobvira dzakaenda ikoko. Kwanzi asi paakataura pane chinhu kwai pfungwa yaina kuzobuda mandiri,
pfungwa yakaramba iri strong iri mandiri. Kwai ndobva ndadzokera kwai noti takatodiscussa vanhu vakatotaura kuti kusei ari kuramba kuenda kuti mubatsire mwana. Kwai ndikati ndopari kundinetsa handisi kuziva. Handitika uya ndobva ngoti hanzi akataura uchina ndobva ngoti apa mwana anenge asiri wako zvinoda kuti muite maDNA mazuva anezvi. Handiwana. Kwai saka soko riye rakaramba rakabatira kwandiri. Kwanzi next week yacho ndichitoenda kumba. Achisvika kumba kwake andika achingosvika kumba akafonera mukadzi angari kwamai vake kuti ndadzoka. Mukadzi achisvika kumba mwana akatanga kurwara pesa pamwana anga achita video call nemwana andi zvinoi zvakamubata asi soko remukore umwe uya anoshanda naye hanzi harina kubuda mumusoro mangu rakaramba richingotenderera richingoringa mumusoro mangu. Handimaona kwanzi ndobva ndadini ndadedza sindafonera sekuru vangu kwai ndobva ndadza sekuru vangu akatomboramba vakati iwe wakati mwana wevanhu ari mwana mudiki handika asina kana nhumbu yakaitikira pauri hakuna zvinhu zvakadaro. Handimaona kwanzi pfungwa yesoko ramai vaya yokuti be very careful kana mbozvifunga handina. Handimaona ndakangotaura kuti ndangofunga kuti madzimai emarcation makuwa. Kwai sekuru vangu ndobva nditi saka wafunga kudikwa ndikati ndafunga kundisa maDNA. Kwanzi wakati manje ndotora sei mwana kwai ndikati ndichaona kuti ndobata sei ndotora sei mwana. Kwanzi one day andika vakanga vachi celebrate our anniversary yavo mukadzi yakanga achiti busy kubika achidini handika ndobva ngofondera sekuru vake kwai ndobva ndati ndoda kunotenga champagne kwai achisana nomwadoro but musi uyo ndakati dambo vanhu vanomwawo mashampagne tidambonotengawo mashampagne tive nemashampagne tidini ticelebrate kwai ndobva ndakangotora mwana wangu ndokubuda. Handimaona ndokubva taenda inyaya iyi vamugabe vanotoisiva I'm sure. Ndobva enda kwava mugabe chinyararire handitika ndobva asvika kwararoko ndobva asvika ndobva aitisa mwana maDNA ndobva asvika kumba ndobva gara hanzi maDNA results akazofuya ndikazofonegwa later hanzi akabuda I think within 2 weeks here asi vakazofonegwa akazoendako after a month saka aendako after a month ndokunotora maresults atora maresults ndokuona kuti mwana ari kunzi asi wake handiti haana kuda kwanza ndakuda kuzvibhilivha ipapo ndobva zvinhu zvakamunetsa kwai ndobva ndaita trip yekuenda kuSA zvakare handitika ndenda trip yekuenda kuSA zvakare ndobva ndatora futi toothbrush yemwana ndobva ndaenda nayo handitika neyamai neyangu kwai ndobva zvanotestiwa kwanzi kwazvina kunonoka zvakaita 3 days kwai ndobva zvabuda futi mwana asi wangu kwai ndobva ndadza sekuru vangu. Handimaona kwai ndadza sekuru vangu manje ipapo pfungwa yakabva yazouya mai vaya vaigara vainditi mwanangu be very careful mufumba kwako be very careful nemukadzi wako kwai pfungwa tanga kuuya manje. Saka apa mukomana uyu murume uyu akauya kwandiri hanzvadzi yedu inesu rachitaura kuti simeli handisi kuda kuti paitike zvinhu zvehondo kana kuti zvinhu zvechii because vana sekuru vangu vari kutaura vazama kutaura namai ava nguva yareba handika mai ava vanoignora makosi ana sekuru vangu havapinduri. Handimaona vanenge vari kutanga kundidherera ndandisingadi kuzoita zvinhu zvokuti mangwana panozoita ngosi kana kuti chii ndandiri kuda kuti mumbotaura namai ava handika vadzose chi pfuma yangu nokuti ndakachengeta mwana uyu nimwana asiri wangu handina hangu chandiri kuda vanongondipa pfuma yangu chete because ndakabhadhara zvese handikwereti handika then votora mwana hanzi last pacho pakupedzisira I think last month noti ari kuti hanambobvira akabvunza mukadzi zvachose nyaya iyi akaramba akanyarira hana kubvunza mukadzi zvachose zvenyaya iyi handitika saka asi yaimunetsa handiti saka mukadzi hanzi ndakaramba ndichingotsikirire kuti hatiinde indichizondatove nemarizatsi kudhara kuti mwana kwai akaramba kusvika apika mapika akachamboenda kwamai saka mukadzi waipapo ndakatotaura naye nezuro vanga vari kwamai vacho ndokwaari atove nemwedzi ari kwamai. Saka murume manje ndobva sara ndobva taura nehama dzake akati nina handichadi mukadzi ndakuda chi ndakuda mari yangu bheki saka vangu vachifonera chi vana mai vachiginwa makosi ndobva asoya kwandiri right. Saka nezuro manheru ndafonera mai vaya ndabva ndaita laki abva vadavira vandadavirawo ndimai vasingaiti zvefacebook asi ndobva ndadavira ndobva ndavati mama pane nyaya yakadai muri kuziva here makambofonegwa nemukwasha wenyu sususu nehama dzemukwasha wenyu zvikanzi vakangoti vari kuista meeting but meeting wacho havana mbotaura madate saka ina ndingatipa sokusora chinyengerera vanhu kozi chandakaona mai ava vanga vasitoziva kuti pane dzimwe nyaya dziripo handimaona saka vaiti vakatokutanga vati chakakuka kuganza kakeke kuti mwana wangu akadzoka kumba murume anofanira kutevera mwana wangu kumba handimaona saka ndaisa murume yaya pako ndaisa sekuru wemurume yaya pako manje ndikati mama muri kuziva nyaya dziripo handimaona vakatanga kupopota ambuya vaya mai vaya vatanga kupopota murume ndobva ati ini ndingoda mari yangu yerora zvikanzi vana rora unowana wangu achiabhusa mwana wangu ndosaka mwana wangu akadzoka kumba uye akati ndozvakakudzai ndaimuabhusa ndozvakakudzai ndobva ndatoti mama pane nyaya iripo panapa muri kuziva kuti mwana muzukuru wamuri kuti muzukuru mwana womuru hasi wenyu hasi wemurume uyu mai vakavhunduka vakati vatanga makuhwa mazviwanepi chichichi ndobva ndati pane proof yemaDNA anotori 2 akasiyana handika ndobva ndati mirai ndikukandire pawhatsapp iyoyi yatiri kushandisai mwana wenyu ndobva ndavakandira pawhatsapp iyoyi mwana wavo handika vakabva vachinja toni mai vaya vakabva vatanga kutaurawo zvakanaka kuti
kana nyaya chinamira kana kuti vatakatonisana nemwana wavo pafoni tichinzwa kuti iwe chii chikuitika, mwana chingoti nhema, mwana ndewake. Zvikanzi mai vachiti akawana mwana wangu ari virgin, murume akatoseka ati ndakaona mwana wenyu ari virgin kupi, mwana wenyu mubvunze kuti anga asiri virgin here. Handi chinhu zvatakangokavhiridzanawo semukomana nemusikana but anga asiri virgin. Hanomaona yakanetsa nyaya iyoyo kusvika tazoita conclusion yekuti alright mai havakwanisi kuita decision vari one, vombodedza hama dzavo, handitika dzoungana nehama dzemwana uyu vechirume voungana votaura nyaya iyi, vodiscussa nyaya iyi, then vozoita come back to me, noti ndinda mediator, handiti then kuti varongei, then ndozodza sekuru vemukomana vadzisire pfuma yake. Saka ndangofila kuti ndishiye nyaya ine because ndapiwa kuti consent nemurume kuti taurai. Hanimaona vasikana handizivi hangu pamwe pacho katinoziva kuti varume vanokanganisa zvinoita kuti muzoita musikanzwa, but pamwe pacho nawo ndakanyatsa kubvunza musikana uyu kuti chii problem, wangochirohwa here, aiwa wangochengetwa here, murume wako unomuda, ko chizi. So be very careful vasikana nezvinhu zvamunoita, handitika. Amen. Muve nezarakanaka.